Saka mwana wangu anorwa. Ufa ndakasvika pakutsvaka mapiritsi ekuti pamukudani kakushivha kangapera ndakadedera kasvika pakupera simba. Asi dangotaura pamusoro pemusikana uyu anonzi Nicola taifamba naye chita zvemumabhawa izvi. Asi munhu wekutanga kuuraisa. Inini handisati ndaanacho ba ini. Handisati ndaanacho ba. Zvokuti otherwise kana kutaura nepamuti wangochena handisati ndaanazvo ba. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno kuno kuHalfway Chegutu District ruzhinji rwevanhu rwauya kuzoonekana naRuvimbo kana kuti Bvunzai uyo akafa mumaoko astepfather vake naTete uye muvakidzani waTete nemapurisa maviri achiroverwa mhosva yakazoonekwa kuti akanga asina kupara. Ruvimbo akarasikirwa neupenyu mushure mekunge anenedzerwa kuti akanga aba $100. Ruvimbo anonzi akarara achirohwa usiku hwese. Patakauya mazuva maviri apfuura Ruvimbo achiri kuimba yerunyararo, sekuru vake vakati vakanga vakamirira postmortem kuti vakwanise kupiwa mutumbi waRuvimbo. Postmortem yaitwa inonzi yakabuditsa kuti mwana akafa nekurohwa uye zvikuratidza kuti akashungurudzwa nguva yakareba. Pabuda zvakare kuti akazenge aita mabayo semunhu akanga apindwa nechando, zvikaonekwa kunzi zviri kunzi mushure mekunge vamurova vakamudira mvura inotonhora. Postmortem yakaitwa nezuro musi wechitatu. Yaifanira kunge ichiitwa mangwana Friday asi vakazotifonera vachiti date radzoswa kumashure. Mapurisa akaramba opusha kuti dai postmortem idzoswe kumashure kuitira kuti munhu uyu agone kuongororwa nanachiremba asati anyanyoshata, sezvo mapurisa nezuro vaititsanangurira kuti takazviitira kuti akashata umboo hwokuti mwana akafa neye hunogona kuzoshayika mwana akanganisika bhodhi yake nekuti magetsi ari kumboenda kumamochari. Saka postmortem yakaitwa nezuro chokwadi ikabudirira tikabva tangopiwa mutombo wedu tikauya nawo. Postmortem yakati kudii, chii chakaitika kuna Ruvimbo? Nekuti tikunzwa vamwe vari kuvataura zvakawanda, vamwe vari kuvati zvichida pamwe vane zvimwe zvavakaita pamwana. Postmortem yakati kudii? Hapana zvakawanda zvakambotaurika nepostmortem zvimwe zviri kunze kwezvatiri kuziva tese kuti mwana akarohwa. Dhokta akanyora kuti mwana akarohwa zvakapfurikidza, zvekuti akasvika pakutokanganisika pfungwa nekurohwa kwaakaitwa. Ndosaka makanzwa pakutanga zvainzi anga akuti cherai apa ndopandaiisa, cherai apa ndopandaiisa. Yanga yatoo nyaya yekuvhiringidzika kwaakaita pfungwa pakurohwa kwaakaitwa. Uyezve takanzwa kuti mwana uyu paairohwa pakati peusiku akambodonha, vakamudira mvura inotonhora pakati peusiku nenguva inoti munguva yechando. Akapindwa nechando chakawanda. Ikokoko postmortem yakataura zvemabayo, kuti mabayo futi akamuataka. Saka isi takatofunga kuti pamwe mabayo aya akakonzereswa nekumudira kwavaiita mvura nekubhutsurwa kwaaiitwa zvakabva zvasangana ndobva zvamukuvadza. Asi chikonzero chaicho chakanzi chakaita kuti munhu afe akarohwa zvakapfurikidza. Zvino chii chamaakutarisira kuti postmortem yataura kuti mwana akarohwa? Mumashure maimbochema kuti hamusi kuona zvakanaka nekuda kwezvanga zvaakuitika kuvasungwa. Postmortem yakabuda zvakanaka, yakataura kuti mwana akarohwa zvakapfurikidza. Vakaita inonzi full postmortem, ndo pavakabuda nemaresults ekuti mwana akarohwa, akashungurudzwa kwenguva refu achirohwa, akakwara miri wake wese nekurohwa kupinda mukati menyama. Isusu chatakutarisira ndechekuti vanotonga vematare edzimhosva vatipo justice kumwana wedu, nekuti mwana wedu atofa. Nofunga muri kuona chita chevanhu chakaungana panapa. Pauya mawadhi akasiyana siyana achiuya kuzochema mwana uyu nekuburikidza kwekurwadziwa kwavakaitwa variko ikoko, zvekuti dai tainzi titonge tega pamwe taitotonga zvisirizvo. Saka takungoti ivo vane kodzero dzekutonga ngavatiisirewo justice. Kana paine vanofunga kuti
vanogona kubatsira vanhu ava neimwe nzira kuda kuvaburitsa. Vanhu ivavo ngavatye Mwari. Mwana akafa achirwadziwa. Tiri kungochemera justice pana Ruvimbo. Tinoona panoitika chiitiko chakaita seichochi kuti pane vane mhosva yekutora upenyu hwemunhu. Pane vamwe vanouya zvichida veukama. Kuhama dzevamwe vevanhu vakarova, pane vamwe vakauyawo here zvichida kuzobata maoko kana kuzoti ngatitauriranei. Hongu, mwana akafa last week musi wechina kusvika nezuro chitatu panga pane 7 days. Pane vakazouya nezuro vanove hama dzastepfather natete vakauya nezuro tikataurirana navo, asi takatadza kuwirirana nezvikonzero zvekuti vanhu ava ndo vaya vatakataura kuti vakamboenda kunokumbira makii vachida kupinda mumba. Mangwana acho imba ikasomuka yakapazwa. Saka isusu takangovati no kutaurirana nemi tinoda because tikutoziva kuti hamusirimi makapara mhosva. Vakapara mhosva vari kuchizarira vakabatwa nevemutemo. Vanhu vakauya nezuro vehama dzastepfather natete vakauya vachida kutaurirana nesu, uyezve takanzwa kunzi vaive $100 muhomwe yavaiti vanoda kusikobatsira nayo. Isusu tikavati no kutaurirana nemi tinotoda. Hamusirimi makarova mwana wedu, akarova mwana wedu ihama dzenyu. Asi chakuda kuita kuti toda kutaurirana on one condition. Makaenda imimi mukanokumbira makii muchida kupinda mumba. Ndiani akakumbira makii? Mumwe wacho aivepo sisi wacho akabva ati ndini. Chinangwa chaive chee akati ndaida kutora hembe dzehanzvadzi yangu kuti tigomutakurira kuchitokisi kuti agonochinja. Tikati right, imi makumbira makii manyimwa imba yomuka yakapazwa mbatya dzakatorwa. Saka imimi kana muruda kutaura nesu muri makamboya muchida makii tidzoserei mbatya dzamakatora mukaisa mbatya apa tochienderera mberi nenhaurirano. Nekuti pari nhasi hatigone kufungidzira vanhu vakachengetwa mumaoko ehurumende mumaoko evemutemo kuti ndo vakauya vakapaza imba. Zviri kureva kuti avo vakatipondera mwana, imimi masara muchiri kutirwisa chete nekuno. Saka kana imimi muchiri kutirwisa tichiri kuita zvekurwisana, ibvai pano hatitaure nemi. Kana musina mbatya dzemwana hatina nyaya dzatinoita nemi. Saka zvechokwadi vakamboedza kunyengetedza zvikadii, but takatadza kuwirirana navo kusvikira vadzokera takatoramba kutaura navo. Takati tinoda mbatya dzemwana dzitange dzadzoka. Nhasi makuseni panyaya iyi pane madzimai maviri aripoka. Tati Teteka neshamwari yavo. Hama dzeshamwari yatete ndo dzauya nhasi makuseni. Vauya tete vemukadzi akauraya mwana wedu uyu, hanzvadzi yemurume wavo, vati vabva kukadoma, nehanzvadzi yemudzimai uyu yabva kwamurewa. Vauya pano vakasvika vakakumbira kutokumbirawo kutaura nemi tisi tine hama yakauraya mwana wenyu. Tabvumirana navo tikati garai titaure. Tikataura navo vakabata maoko vakakumbira ruregerero nezvakaitwa nehama yavo. Vakataura kuti vanga vasina kuzvitarisira kuti ndo paangasvike hama yavo iyoyo kuti ingasvike pakadaro. Asi vazouyawo nembudzi yavo yavati hatina chatinacho hedu, tangouyawo nekuti hatingasvike pakaunganiwa kudai tisina chatakabata. Tauya nembudzi yedu yekungoti muwedzerowo muriwo. Hatisi kuti tataurirana kana kuti taita sei, tangoonawo kuti zviri pano ndo zviripo. Saka vabvisawo mbudzi yavo. Isusu tavatambirawo tikavati imi hamuna mhosva, hama yenyu ndo zvayakatiitira, ndobva tavatsanangurira mafambiro akaita nyaya. Saka vanga vachiti baba vemupari wemhosva vari munzira futi kubva kwamurewa. Saka sekutaura kwatiri kuita kuno ndinovimba kuti baba ivavo vanofanira futi vaapano, because vanga vachinzi vatosvika nguva yandapedzisira kunzwa vachinzi vasvika parodi vakuda kundotambirwa. Mashoko enyu amuda kungotaura kuruzhinji rweZimbabwe. Tikuona kuti mune muri sekuru, muzukuru wenyu wamaigara naye ndiye uyu Ruvimbo akarasikirwa neupenyu. Asi tirikuramba tichiona kuti unonzwa kuti kuno kwarohwa munhu, kuno vanhu vabayana zvakawanda zvekuti vanhu havasi kukoshesa upenyu. Ichokwadi. Mashoko angu andinoda kungoisa kuruzhinji rweZimbabwe nderekuti kana mubhaibheri chaimo mune mukadzi akawanikwa achifeva. Vanhu vakati ngaaurayiwe, ngaatakwe nemabwe. Jesu vakaudza vanhu ivavo kuti mirai kutaka nemabwe. Vanhu vai vakamira vakateerera kuna mambo Jesu. Jesu vakataura kuti kana paina anoziva kuti haasati ambotadza ngaatore mabwe atake mukadzi uchifeve.
mumwe nemumwe akazviona kuti inini ndakambotadza pakati, hapana akazotaka munhu mabhuku akakandwa pasi. Saka nesu tese mukugarisana kwatakaita muno hapana munhu asingakanganisi. Ndiri kuti kana vanhu makanganisirana mukugarisana, musakurumbidze kuda kuranga munhu. Tarirai pazvinopedzisira zvasvika, unopedzisira wapinda mumhosva, unopedzisira waisa ngozi mumusha wokwenyu. Endai kuvayananisi. Hapana nzvimbo isina muyananisi. Endai kuvayananisi, monoyananiswa, mogadzirisana, mowirirana naudzopera zvakanaka, pasina kudeuka ropa, pasina kutsvaga ngozi, pasina kupinda mumhosva. Nekuti izvozvizvi vamwe vasiya vana vanogara vari vega, samai vavo vamwe vechipiri vaya vane vana vavo vaviri, mumwe akuyunivhesiti, mumwe ari kusekondari, anodzidza kuChegutu, vanokwidza motikari everyday. Izvozvo handitoziva kuti mwana wavo ari kuenda nei kuchikoro wavakasiya kumba, nekuti ndo vanga vachitomhanya vachimutsvagira mari yekuti akurise lift achienda kuchikoro daily nekudzoka. Paanoenda vosara vachitsvaga yekuendesa mangwana vachingodaro, havana bhizinesi ravanoita. Izvozvi kuenda kwavakaita kujeri, anosara achiona vana yavo ndiani. Saka vanhu ngatizvidzorei mukutsamwa kwedu. Uyezve ndinoyambira kuti vanhu musangojoinira nyaya dzisinei nemi, nyaya dzisiri dzekwenyu. Kana waona nyaya dzichiitika mumusha mevanhu, siyana nadzo, rega varidzi vemusha vapedze nyaya dzavo, vanoziva zvavanoita. Zvichida iwe mutorwa ukapindira imomo, ndiwo uchatoya nemhepo ichakonzeresa kufa kwemunhu. Nekuti mukatarisa munyaya iyi kuti mune vatorwa vakapindira munyaya yekumba kwevanhu. Tete nastep father ihanzvadzi nehanzvadzi. Ava vamwe mai ava mutorwa, nevamwe mai vari kunzi vakatiza mutorwa, vakapindira mukati menyaya dzekumba kwevanhu, vakapedzisira vauraya mwana. Vaane ngozi kumba kwavo, vaane mhosva kuhurumende. Chawaita hapana. Ndinoda kudzorai mashure Sabhuku. Pane pakambobuda runyerekupi rwekuti pari kufungidzirwa kuti mari yakanga yapomerwa kuti yabiwa naRuvimbo yaikwaniswa kunge yakatorwa nomumwe mukomana anga aripo. Pane here zvakazobuda panyaya yenyaya ishi? Ya. Paipai kwangu siri kufungidzira. Zvakatotaurwa kunzi Abiot atora mari. Aonekwa aine mari kumatakishop, achichinja kutakishop kwaSimba. Simba wacho akadaidzwa akatosvikopupura kuti zvechokwadi akauya nemari iyoyo. Of which mari yainzi yashayikwa kwanga ari $50 maviri. Iye akaendawo futi nema$50. Kuratidza ndiwo mari yacho iyoyo. Abiot mwana mudiki ane 14 years. Hakuna kwaangambofa akawana 100 US. Iye zvinezvi akabvuma here mwana uyu kuti ndini ndakanga ndatora mari, kana kuti vanhu havasati vapresa nyaya iyoyo? Isusu takangotaura naye zuva rimwe chete. Musi wacho iwoyo wapondwa mwana, tikamubvunza akamboramba achinenedzera kuti ndakapiwa neshamwari yangu, asi shamwari yacho haina kutaura zita rayo kuti inonzani. Saka isu hatina kuzombowana mukana wokutaura naye kana kuti tizoramba tichidzokera ikoko, nekuti neshungu dzatinadzo takaona kuti tikaramba tichida kuita nezvavo vanhu ivavo tinopedzisirawo futi isusu taakunzi tapinda mumhosva, nekuti tiri kushungurudzika nekufa kwemwana wedu. Saka tiri vanhu vari kuavoida kuda kuramba tichisangana nemhuri idzodzo. Last time makataura kuti pane vamwe vanhu vaifungidzwa kunzi vakanga vamwewo vaiuya vachingorova. Pane here vamwe vakazotorwa nemapurisa ekuti vakanga vadomwa kunzi ningaripo akaisawo ruoko, umwe akaisawo chibhakera? Pavanhu vaiva vaifungidzirwa kunzi vaingorova vakazodomwa. Vadomwa ndo pane mumwe mudzimai ari kunzi akatiza. Mapurisa paakauya vachiita ma-indications, vakasikotsvaga mai ivavo vachibva vanzwa kuti muchitsvagwa nemapurisa. Mai vaye mangwana ndobva vamuka vasipo vatiza ndobva vaenda. Saka ipapapa hapana vamwe vakazotorwa zvakare nemapurisa, kuchingori nevashanu vaive vakaenda? Vashanu ivavo chete ndo vari kurimandi. Vachadzoka mudare redzimhosva futi riini vanhu ava? Vanzi vanodzoka musi wa1 August. Ndopa vachadzoka mudare redzimhosva kuzoti ndofunga ndopachanzwa nyaya dzavo kuti dzakamira sei, nekuti apa vanonzi havana kutongwa, vakangosvika vachipiwa kunzi ngavaende kurimandi nekupiwa dheti rekudzoka kudare. Tataura namai vePamba pailoja mai vaRuvimbo, avo vati hazvina kuvashamisa zvakaitwa nastep father ava, nokuda kwekuti munhu aionekwa achiitira vana vemudzimai wake hutsinye, kuvanyima chekudya, kuviga kunyange chikafu chainge chauya namai vavo, uye vana ava vaiti kana mai vauya vaishayiswa mukana wekutaura namai vavo. Inini ndine mai vePamba paigara mwana. Ndofunga zvakaitika nzoti wangu ari muchitatu manheru. Ndine mwana wangu ari kurwara. Ndakatobva Pamba zvekuma3 ndikatosiya musikana afa uyu. Akatogara pavhuranda nekamunin'ina kake kadiki diki. Ndobva ndatomuti musikana
Rwimbo ini ndakwenda kuHarare nemukomana ari kurwara. Osara uchibikira vana vangu vari kuchikoro chikafu. Wabva ndabuda ndogona kudzoka mangwana kana kuti ndikakasika ndogona kudzoka nhasi. Hanzi alright koko ndobva ndatobuda akatondiperekedza. Achidzoka hake. Saka ndaenda ndakuHarare zvekuma7 baba zvobva vandifonera. Zvikanzi Muchembere Rwimbo aba $100. Ndikati yani zvikanzi atete vake. Saka tiri kumurova panapa. Asi kuda kutaura. Ndikati ko mukumurova madikona nekumapurisa. Zvikanzi kumapurisa tatoenda naye. Asi ane nharo. Haane mhepo chete mwana iyeyu. Saka pera dzoka takwenda naye kwana Tsungi. Kune shamwari yake kwakutaura kuti mari ndapa Tsungi. Ndikati saka mai vake mavaudza here? Zvikanzi tavaudza. Ndikati vati kudii? Zvikanzi mai vacho vatienda naye kumapurisa. Ndikati alright. Ndobva ndarara hangu. Before ndisati ndarara ndagara sabhuku wakabva wafona futi. Zvikanzi mai saidi muri kuhere kumba kwenyu? Ndikati inini kumba handiko ndiri kuHarare. Zvikanzi ndanzwa kuti kune mwana ari kurohwa kumba kwenyu. Ndada rimutsure vanhu ivavo kuti ngavasiye zvavari kuita. Ndikati inini handiko ikoko. Zvikanzi it's okay kana musiko. Ndobva wakati hawafoni. Ndobva ndarara. Kuseni ndichimuka ndichienda pachipatara papari next pane surgery panana nemwana. Ndasvika pasurgery pane ndibva sabhuku wakufona. Zvikanzi mai saidi mwana uya airohwa nezuro afa. Afa? Nei? Zvikanzi kumugoti nei ndakakuudza here kuti tsure vanhu vaya kuri kuti mwana atofa nekurohwa. Ndakabva ndapererwa. Ndobva ndagara baba sembva vasenda message pafoni. Zvikanzi Muchembere Rwimbo ashaya. Saka ndasina matext. Ndakatozofonera bheki. Chandakagona kutaura ndakati mauraya ka. Ndoshona ndakataura zveshuwa. Mwana wangu akanditsura akati mama musadaro. Ndikati aiwa nekuti vakafona nezuro kuti kumurova. Nhasi utanzi afa ari kurohwa nezvinhu. Zvabvepi iwo ndo zvinhu zvacho. Ndobva ndanyarara. Saka ndakazokwira ndikauya kumba. Ndasvika pamba ini ndakaona paine polisi ichitotora vana mastatement. Ndatora vana mastatement vana vachitaura vachibudisa shamhu dzavanga vaviga vana. Chinzi netauro ndakada kuti taviga shamhu kuti date vanozodzoka vakatora futi shamhu vakazorwa futi sisi. Saka tadziviga muchibhegi. Vachitora shamhu zveshe vachipa mapurisa. Vandazopinda mumota muya. Ndobva taenda kwakune bhodhi kwambuya vacho. Nekuti kunzi nguva dzaakarohwa vakamuti handei naye kutonora takamuchengeta nekuti anozotiza. Ndobva vaenda naye kwambuya vake ndokwakanorana naye. Saka zvakazoitika kuseni hangu handizozvizivi. Saka taenda kumba kuya. Takanosvika zveshuwa tikanopinda mumba tikaratidzwa bhodhi. Mwananga akarohwa. Akakuvara zvisingaiti. Saka bhodhi yatakurwa ikaenda. Ndazodzokera kumba. Mangwana acho kuseni ndobva vauya sisi vacho vemukomana. Zvikanzi tikudawo makeys toda kutora hembe dzemukomana uyu dzekunochinja. Ndobva ndati inini makeys epamba apa handina. Makiyi akaenda namai nemuridzi wemwana ndovakatakura makiyi epamba pavo. Plus hazvigoni ndingachengete makiyi eloja. Hazviite. Makiyi akaenda nawo zvikanzi manje toda hembe ngadzekuti achinje saka anopfekei. Ndikati zviri izvo handizvidi hangu handazvandoziva. Ndobva ndangowasiya vakabva vadzokera. Ini musi wandakabva ndabuda ndichienda kuchechi nenyaya yemwana ndichifamba nemwana wangu. Ndabuda ndaenda ndakazofonerwa kuseni navadambiranwa. Zvikanzi mai saidi ndazvati pamba pemukomana pakadii pakapaziwa. Takatatuma vana tisida kutora zvinhu zvatachida ikoko. Saka pamba pawanikwa pakapaziwa. Ndobva ndati asi kuti ndevaiva nekuti vasisa chakauya kumba nezuro chidachi makeys. Zvandipewo namba dzavo ndikati namba dzavo handina dzefoni. Hanzi alright rega todii. Ndobva ndafonera sabhuku vangu. Kati sabhuku ndanzwa kuti pamba pakabiwa. Ndokumbira munditarisiro pachi pamba pangu kuti hapana kupaziwa here. Sabhuku akati hapana tipaona pari right. Nekuti vakakuda zvekutarisa vari kure. Musi iwoyo wacho vakanhengera ndomusi waitwa dhemo vanhu vava vachidi vachiita matrials avo ezvavaita pakurwa kwavaita mwana. Zvikanzi ataona kunge pari right. Ati alright. Saka ndazodzoka inini zvekuma5 kumba. Ndobva ndasvika pamba. Ndakuti mwana wangu pindawo muchirumu mutore makeys tikimwe pamba. Mwana akapinda mumba muya achitora makiyi. Achidzoka achibata padhoo pangu akaona pamba padi. Saka mama loko harina kubata. Pakatyorwa. Ndikati pakatyorwa zvikanzi. Ndobva tavhura dhoo kudai sowane pamba pese zvinhu zvakabiwa mablanketsi, grocery rese. Mbatya vaita kusarudza dzakanaka dzedzosiya madhende chete. Chiitiko chakubatai sei? Mataura imimi kuti Rwimbo makapedzera kumuona ari mupenyu, ari mutano, akatokuperekedzai mukatomuti kuzobika.
muzonzwa kuti munhu uya afa nekurohwa. Ndakarwadziwa ndikuyeperai. Ndakarwadziwa zvokuti kunyange nepandakamira papa ndotoshiva. Ndofunga ndakasvika pakutsvaka mapiritsi ekuti pamukuda kakushivha kangapera. Ndakadedera kasvika pakupera simba nerufu rwarumbo. Ndanda kugutsikana kuti ndizvita unyaona nhasi. Handisi kutenda kuti nditi rumbo kutoferi kana kuti ndiri kurota. Aive mwana akaita sei maigara naye? Ruvimbo mwana uyu mwana aiteerera nakutaurirai. Aive mwana ainzwisisa fanike kwandiri inini. Handizivi ndaintora sechii. Nekuti chete tikaona ndichita chimwe chinhu chibva chamhanya gogo siendiite nini. Asi upenyu hwaruvimbo ndakutaura chokwadi. Mwana airarama upenyu hwakaoma. Ani mazvinzwa. Stepfather vakanga vasina rudo nemwana. Waitozviona kuti mwana aipika jeri asi haana zvaigona kuita. Nzara chaivo vana vaigara nenzara. Mai vavo vaishanda vaida kuedza kuriritira vana vavo. Asi baba vanga vane mwoyo wakaoma. Baba mai vakava nechikafu. Baba varatidza rudo nguva dzokunge mai vari pai varipo. Ndipo varatidza kuti vanoda vana vavo stereki. Mai vakangokwira bhazi vakaenda chete zvatopera. Zvosarira namai ririyo vana vanga vasingaribati. Votora shuga kana zvinhu zvavana zvavanokoshesa kudya ivo vosungirira mudenga. Kana vakuda kudya ndivo votora vobika pagasi. Ivo vaibikira mugasi. Mbapa pane gasi kana rakatengwa nemukadzi vana vanzibika kukicheni nehuni. Ivo chavo chikafu vaibikira pai pagasi. Zvichireva kuti iko zvino izvi muri kutoona kuti utsinye hwavaitira vana hazvina kukushamisai kuzonzwa kuti mwana afa nekurohwa? Hazvina kumbondishamisa. Pana baba varuvimbo hazvina kundishamisa. Nekuti vaiti vakada kutanga kubata vana kunyange asiri pana ruvimbo chete. Vakada kutanga kubata mwana vaita senge munhu agarwa. Muri kureva here kuti imimi vana ava vaitombororwa nastepfather? Vaigara vachivarova. Ndichitomira ndini kutoti vedu we mufunge sevhiki rapera rachoro vakapera ndichivakansela baba ivavo. Zvondotoona vamwe mai vari panapa ndakatozvidza kuti vamundibatsira kukansela baba. Ndichivaudza maexamples ehwangu upenyu. Kati ndine vangu vana vamuri kuona ndakarerawo vana nemurume wangu inini ndistepfather. But handabva ndamboona vachiitira vana utsinye. Murume wangu akasvika mukufa achengetwa nevana vangu vaakachengeta. Tichiedza kumukansela kuti ave nerudo nevana. Zvichireva kuti mai vaisaziva kuti vana vavo mararamiro avanoita kana ivo vari kubasa unhapwa. Ndo nyaya yandaitoona. Mai vanga vasingatozivi kuti vana ava kana ndisipo vana zvavanodi ndo mararamiro avanoita. But ipapo 2 weeks ago idzodzo pakauya ndakatombogara navo pasi. Ndikati mai varuvimbo ndoda kuti kana muchinge mauya imbozvipai nguva nevana. Mumbotaura nevana. Nekuti mazuva ava vachitanga kuuya pamba pangu inini baba avaitorara musemurumu nevana. Ndobva ndati inini hangu pamba pangu inini zvazviitike kwedu kuchiridzi pedare nekuti vana vadi vakura. Ndodanga nezvisikana 3 zvazvakangoda kunoenzana kudai. Ini ndakutora vana vasikana ava ndopota ndichirara navo. Saka vana manje pandarira navo twaitaura. Gogo baba vedava havaite baba vanogara dhedhe vane utsinye vanozotidii. Saka vana vaishungurudzika. Saka baba manje zvavaita kuti kana mai vauya manje baba vanga vasingabve mudhuze mamai. Vanga vasingape mai mukana wekuti vataure nevana vavo. Anditi maona vaibva varamba vakati kwati pana amai. Saka vana kutozoona mukana wekutaura namai zvainetsa. Maonero enyu imimi vana ava zvavakaona kuti vakaona sisi vachirohwa nemashama muri kutaura kuti vana vakazoaviga. Kufunga kwenyu mimi vana ava vachararama sei nezvinhu zvavakaoneswa izvi? Ndonoti vana ava ndofunga kana kakutya kana nhasi unonyaso kutarisa vana vari kuratidza kuti vana vane kumwe kutya kwavainako vakavhunduka vana. Zvokuti ndaitokumbira dai zvaitokwanisa paona vamwe vanhu vagona kugara nevana vombonyatsova kansela zvakanaka. Nekuti vana vari kuratidza kuti vari kutya nezvakaitika. Nekuti ndakazonzwa kupesa kuti tata kupedza takuchema tese gogo tichichema tese ruvimbo achirohwa tese tichichema. Taifunga kuti patikachema vanogona kusiya kudii kumurova. Mashoko amungade kutaura tikuona kuti pavanhu vakasungwa pane madzimai vakarova kusvika mwana afa. Sana amai chii chavaifanira kunge vakanzwa? Tinonzwa kuti sana amai dzimwe nguva vanenge vachifunga lebha. Ava vese madzimai avakabereka. Ipapo inini hangu chiroko nditipupura hangu kuti zvoni madzimai semunhu anga asipo. Asi kana vakazviitawo madzimai
vaifanira kunzwa pain yechibereko. Kubereka kunorwadza. Plus zvakafanana nini ndikabata mwana wangu ndikarova ndoguma ndotonzwa tsitsi mwana akaramba achichema kuti sorry mwanangu. Kana kuti zvakaunzwa kuti mwana uyu zveshuwa mwana aramba dai vakatomuya wekubereka vakachitora mwana vakanovigawo kana kunorora naye vachimubvunzisa mune zvakadi zvakanaka zvaanga asvika pakurambisisa pane kuzosvika pazvosvika. Tataura nababa vaRuvimbo avo vanoti vakazongofonerwa kuudzwa kunzi mwana ashaika. Baba vataura kuti kune rumwe rudzi rusingaitirwe zvakadai uye vati ivo Ruvimbo Bvunzai acharwisa ega, achauya achitinha vanhu ava sezvinoitwa mombe. Kunge kutaura kunoku vanoti vane zvinhu zvavari kutoona zviri kuratidza kuti Ruvimbo atotanga kurwisa. Ya ipapo ini ndinogara kwamuriwa paCross ndopandinogara. Right, firo yemwana ndichinzwa inini ndakainzwa through kuna sekuru pamusha panapa. Ndo vakatsvaga namba dzangu. Vanga vasina ipesa apa tasambobatana. But paitika dambudziko irori vakatsvaga namba dzangu kune munun'una wangu wokujumbu. Adziwana because akamufonera akati no inini handikwanisi kuti nditaure because kuna baba variko mukuru. Ndo kuvapa namba dzangu. Sekuru ndokundifonera. Vakati ndimi mukoma waRobi. Ndikati hungu ndini. Ndikati imi ndimi ani zvakanzi ini ndiri sekuru. Sekuru wa baba wa Mai Bvunzai. Ndikati aiwa saka pakadaro so muri sekuru zvichokwadi. Zvikanzi ndine urombo. Ndikati urombo wenasi zvikanzi Bvunzai ashaika. Panguva idzodzo ndakatadza Bvunzai zvichireva kuti mwana ari kuvigwa nhasi uno. Yes. Ainzi Ruvimbo. Ainzi Ruvimbo. Ainzi Bvunzai zvakare. Isusu ndo zita rataiziva ratakamupa. Rekuti Bvunzai. Rekuti Bvunzai because pana tete hanzvadzi yangu inini. Se tongoti amai vaBvunzai uye akapa zita uyu namai vangu mukome munin'ina. So akati mwana uyu ndoda kuti atinzi Bvunzai because uye anga ari mutsvuku iye Bvunzai achona mutsvuku. That's akamuti Bvunzai. Ndo zita rataiziva isusu. Ine kuti Ruvimbo rakazouya kunoko. Ndingade kuziva baba vaBvunzai vakashaika mwana aine makore mangani? Baba vaBvunzai vakashaika mwana aine 8 years. 8 years. Ndopa vakashaika. Vakashaikira kujumbu. Takavaradzikira ikoko. Mafonerwa imimi kunzi Bvunzai. Makanzwa sei muchinzwa firo iri kunzi iyo ndo yasangana nemwana wenyu? Ya zvakatora ana kuzvigamuchira nekukasira because ndanga ndisina kunzwa urwere kuti mwana airwara kana kuti zvichireva kuti imimi kunyange munin'ina wenyu akashaika asi maimboonawo vana kana kubvunza kuti vana vari sei? Yes. Zvokuti dai kuri kuti akarwara ingadai makaziviswa? Yes, mwana taibvunza mwana ari sei sezvo mai vake taiziva na mainini vacho vaishanda mutauni tine communication navo. Mwana ari sei? Tete mukamaraka sanganisai motumira mwana kuti aone kuda sei kurarama. Saka zvechokwadi ipapo communication yanga iripo. So inayo kuti iwo chete sekuru ndonga sina namba dzangu. Saka kutsvaga kwakadzita nekudziwana vandifonera izvozvo vachindudza kuti ndo zvaitika kunoko. Panguva idzodzo handina kukasira kuzvigamuchira asi vakataura zvavakataura vachindiudza firo yemwana kuti ndo zvaitika kunoko. Ndakazozvigamuchira ndatonzwawo paredhiyo Ndunda achizvitaura. Ndikati inhau iyi yandafundirwa nasekuru saka zvechokwadi kuti mwana wangu ashaika. Ndo pandakatanga kunzwa kupindwa nefiye. Ndakanzwa kutya. And then panguva idzodzo hazvina mbondifambira zvakanaka. Muri kunzwa sei imimi sababa? Chii chamuda kutaura pavanhu vakatora upenyu hwemwana wenyu? Nekuti tiri kunzwa kuti umwe wevanhu ava ndiye akanga akunziwo baba nemwana wenyu. So zvandiri kunzwira pari zvino kumwana wangu akashaika iye Bvunzai uyu. Nekuti ndinoziva kuti munhu haafiririre kazhinji kunge kuvana vaduku ava. Kunyange wacho mukuru wachona
makangomuuraya zvisina tsarukano. Uyezve marudzi akasiyana siyana. Pane rudzi rumwe rwekuti rinogona izvezvo kusati aradzika vakutotanga kuita sei kuratidza. Saka inini sababa zvechokwadi ndakati vauraya ava sevanhu vakaratidza ustabhoni kwatiri. Vakaratidza ustabhoni hwavo kwatiri because why ndiri kuti ustabhoni? Sekuru vandizivisa. Ivo sekuru vakati toita sei kuti tisangane, ndikati no sekuru hungu imimi ndimataura kuti rufu but pachivanhu chedu tinoti kudini ngavauyewo uperekedzwe nomwe munhu kwatiri wotusuma. Handiti vatusuma isusu tochitangirawo ipapo. Handingaudzwi nini pafoni kuti mwana wako ashaka ndomhanya ko ndakamhanya ko kundosvikira mumukanwa meshumba ndourayiwa futi chichaitika. Hapana. Saka ngavauye kunoko zvichokwadi izvozvo hazvina kunge zvaitika. Asi ndaita communication nasekuru ndovaitondiudza achiti no muzukuru taapakati. Ini ndichibvunzawo sekuru taapapi because ifiro yemwana achirohwa nastepfather nekuti aba mari $100 ndo zvainzi aba mari $100 handiti, but yet akaba mari ndemumwewo mukomana aba mari turu azoonekwa andotenga foni $70. Saka which means wangu afira pasina. Haaziri apara mhosva asi vakamushungurudza vakamurova neshamu. Shamu dzandakaona zuro hadzidzi shamu dzekuti ungarovese mwana muduku ane 16 years. Uyezve mwana kana aba wakamurova shamu 1 yechi2 anotaura ipapo. Saka ivo zvese izvozvo havana kuzvigamuchira. Vakangoti aiwa toda kuti tigone kuranga mwana uyu. Kuti tingati kwakuchiri kuranga here nekuti tinoziva kuti nyange bhaibheri inotaura kuti mwana anorangwa kwete kuti anopondwa anourayiwa. Uku kwanga kusiri kuranga kwakuuraya. Ndo maonero angu kwakuuraya because kuranga tingasvike pakutaura izwi rakadaro. Uku kwakutouraya. Vehukama vazouya here? Pane here vehukama kune avo vakatora upenyu hwaruvimbo vambouya kuzotaurawo nemi sehama nemi sababa? Tinoziva kuti hongu sekuru varipo asi imimi sana baba ndimi mune ropa rabvunzai. Yes, ipapo maita zvakanaka mabvunza mubvunzo iwowo. Pane zvakatika pamasura zvichinzi mai vakatuma mwana kuti andotora hembe akumbire makizi, anotora hembe muimba yailojwa na stepfather. Mushure mukunge vaita sei vasungwa. So landlord akaramba nemakizi kuti ano handikupei makizi nekuti umba mamute hamusi menyu ndimemuroora. Handiti right zvadaro varambirwa makizi. Imba yobva yafumwa yakapaswa yakavhurika. Hembe dzemwana hadzimo. Dzemwana mufi hadzimo mumba imomo. Toti dzaenda kupi? Tingati kubiwa here? Bora toti pesa apa mairegere kubiwa mozodiwa nekuti mwana ashayika paitika dambudziko rakadai. Right. Tobva ipapo. Mubvunzo wamabvunza imimi kuti vakambouyawo here? Ihungu vakauya nezuro. Through isusu taenda nekofini because chidokwa changu chemwoyo changa chiri chekuti kofini iro raisafana kunge richivata pano. Ndaifana kuriendesa kumba ikoko rogara kumba ikoko kusvika varongeka vauya kwatiri tagara pasi tokurukura. Ufichi panoitika dambudziko rakadai ivo vanofana kuuya wozvininipisa wotaura nhau yavo wochitanga kuti right ndimi maakuita sei basa rese richaitwa moita sei tawirirana. Saka makatora kofini mukaenda naro kupi? Takatora kofini tikaenda naro uku takandoita zvatakaitawo ikoko because mwana uyu toda kuti arwe ega. Takaita zvatakaita ikoko padzimba mbiri. Baba vemusha muno vatoti sekuru munhu anozivikanwa namabasa ake, munhu anokosheswa nevanhu saheadman. Nofunga muri kungona nekuzara kwapakaita. Saka takati hatidi kuti tigone kumunyadzisa. Isusu ngatiendei tonoita zvatoita todzoka nebhodhi yedu kumba sekutaura kwanga vaita ivo sekuru. Tikati ano problem sekuti todzoka naro. Tadzoka naro then kumanheri koko hama dzachona dzakazouya dzakasvikira maoko masekuru. Sekuru vakati takagara round table vakatitsanangudzira kuti no kune hama dzacho dzava. Takati no isusu panapa hatisi kurwa
ngavauye vataure nhau yavo zvechokwadi vakauya. Asi patakakonana ndepekuti isusu takatanga tabvunza kuti mauya here nehembe dzamakatora mumba dzemwana, because uku patakaenda kugomo mwana hembe kuno kwangu kusina kana wani, takazotenga futi hembe kuti mwana apfekedzwe. Ani mazvona, saka takati mauya here nehembe dzemwana, akati aiwa hatizisu takatora. Takatora ati kana musati marongeka imimi tisiri kuziva kune hembe dzemwana hatikwanisi kunge tichitaura. Sababa, tinonzwa vamwe pachano kuti kunyange vakafa vanoteerera. Chii chamuda kutaura kune mwana wenyu mimi Ruvimbo Bvunzai? Ya, Ruvimbo Bvunzai ndinotaura ndichiti inini mwana wangu ngaarwe ega nhau yake yekunenedzerwa kunzi ndiye aba mari. Zvichigona naiye wachona akatora mari akakonzeresa kuti Bvunzai asvike pakuparara, ngaasanganidzane naye amubvunze kuti ndiwe wakandiurayisa, uenda kune vakauraya makandiurayirei, voshungurudzana ikoko, orwa amire ega. Dzamara vauya vogara pasi nesusu achiva, munoona zvinoitwa mombe zvezvi, unoda kuti dziende kwauri kuda iwewe unodziunganidza so kana kufamba nadzo munzira iyi nene nekukubva unodzira sei. Avauye vega vagare pasi vataure nesu zvakanaka tochitangira ipapo, because haisi huku yekungoti inongochekwa yopupa yongonzisa yapa iunduru. Kune vakatora upenyu hwemwana wenyu, tikuziva zvari mumaoko memapurisa. Yes. Munoda kutaura navo kuti kudii? Vari mumaoko memapurisa, ndinoti makorokoto kumapurisa vakakwanisa kutora vanhu ava kuti avachengete voshanda navo. Saka ipapo ndinoti kune mapurisa vakaita basa kwazvo. Ava vanhu ava zvavo kwavari ameno ivo nabvunzaiwa kuti ikoko kwavari kwachona vachaitana sei naiye wakaponda wachona kuti vanotarisana sei. Pavanhu apa pane mapurisa maviri. Yes. Uye tinonzwa kuti mwana akanga akaiswa cheni ari pamuti. Chokwadi. Chii chamuda kutaura pamusoro pekuti mapurisa avo atori mukati? Ivo mai pavaiti muendesei kumapurisa, sekuru achiti muendesei kumapurisa, vaitarisai kuti mwana anenge akachengetedzeka. Ya, ipapo ichokwadi chokuti mapurisa ndo vanochengetedza nyika inoyi, handitika, nekuti kana pasina mutemo nyika inongoita zvainoda. So isusu taiti kutorwa kwakaitwa mwana uyu achienda kumapurisa, taiti mapurisa ndo vachayananisa, kana kuti unogona kurohwa umhanya kumapurisa undopotera, which means wapotera kune vanhu vemutemo vanoziva. Saka mapurisa ava vakatora mutemo vakaisa mumaoko mavo vakasiya zvibasa ravo kuti ivo ndo vachengetedzi vemutemo vanoziva kuti kana ini ndatadza inini vanonditonga nomutongo wakadai. Vakatora mutemo vakaisa mumaoko mavo. Saka ndinoti kwavari ivo irombo rakashata kwavari, nekuti dai vakaziva kuchengetedza basa ravo kana kuziva kuti tine mhuri dzikurarama kubudikidza nebasa irori, vaitora mutemo woshandisa sezvauri, kwete kusunga mwana nokumurova. Mumashure mati kune marudzi akasiyana siyana, kune mamwe marudzi asingaitirwezve. Mungatitaurirei imi kuti mimi rudzi rwenyu ndorupi? Yes, inini ndiri muchikunda. Kana ndichiti muchikunda kumusha kwedu isusu kuMozambique. So panhau kesi yakaita seiye ndogona kuti inini ndoda kuti ndizvigadzire zvinogona kubuda, kana kuti ndogona inini kune chivanhu chechi chinonzi kudeketera pamwana wangu anorwa amire ega. Ndo zvamuri kutarisira kuti Ruvimbo Bvunzai acharwa? Ya, ngaasimuka arwe ega. Isusu tisina kubata zvemishonga, ngaarwe ega iye Bvunzai. Sekutaura kwazviri kuitwa ezvi ndinotwa neimwe rekodhi yandatonzwa kunzi mai vakatiza vatonwa mushonga, ndokunzwa kwandaita. So ndinochokwadi chokuti ari kurwa ega, nekuti waenda daro makusini tichienda uku naika kune vakanga nezuro hama dzachona dziedzi, handiti takadziti isusu hatigone kukugamuchirai pasina hembe, right? After that vakadonhedza I think foni kambudzi ikako kanga kane information yese kana sekuru izvozvi baba vepano ani mazvona, right? Makuseni tichienda kumarinda
ndiri kuti Bvunzai anorwa ega. Tichisvika pa T junction kuti taakusvika paMarinda, taona mumwe murume akamira akapfeka suti ipapo, abva ati ho mirai, tamira tarisai, taona pakacherwa pakati penzira ipapa dzinosangana. Saka pane vamwe vanhu vasina machira, abva atora pika abva anofukura. Taona pane bhodhoro ripo rine mhiripiri nejira dzvuku rakasungwa rine rakaiswa matsono, rakabaya tsono ane mazvona. Saka which means ava vari kuedza kuti vatsipike kuti uyu munhu asamuka, kana kuti isusu patinopinda ipapo tigopusa vogotiita zvavanoda. Saka ndiri kuti Bvunzai anorwa ega because why? Aita kuti munhu uyu ati aratidze kuti onai sevanhu taitaura nyaya tagona kutongokurusa apo tiita sei tozozora tadarika. Saka mwana wangu anorwa. Tataura zvakare nababa veumwe wemudzimai akarova ruvimbo vanonzi Mai Sauti, avo vabva kuUMP Uzumba Maramba Pfungwe, vati ivo vauya kuzobatana nemhuri yekwana Ruvimbo nekuti ivo vari kutonzwa kuti ndivo vakakanganisa nekuti mwana wavo. Vataura kuti vakaremerwa zvekuti nanhasi havasi kuziva kuti vanokwanisa here kutaura nemwanasikana wavo, uyewo vari kuti akakura nenzira yakanaka zvokuti vakatoshamisika kuti angaite zvakadai izvi. Amai ndinoda kukudaidza zvokuti kana kutaura kwandiri kutoita ikoko ndokutomanikidzira. Handidira ndichitarisa neunhu hwandakakura nemwana wangu, handidira handina kana rimwe zuva pandakamugarisa pasi kuti watadza zvakati kusvika aroorwe kuno kwaSauti. Handidira ane vana vake vairi kusvika murume akafe. Handina kana pandakadaidziwa kana kufoniwa nokwaSauti kuti mwana wenyu aita zvakati. Izvi zvotori zvokutonditangirawo kuti wani nhasi, ende handisi kuzviramba. Mhepo dzinogona kuita sei kusimuka, ndototi mwana wangu imhepo dzakaitawo sei dzakasimuka dzokumusha kwedu. Handingamboti mhepo dzokwaSauti, ndototi imhepo dzokumusha kwani kwedu. Saka ini ndauya kuti regai ndinochema noumwe wangu akapariwa akaitirwa izvi. Mabva kupi sekuru? kuUMP. UMP. Uzumba Maramba Pfungwe. Makanzwa nani kuti ndo zvaita mwanasikana wenyu izvi? Uye zvakakubatai sei kunzwa kunzi mwana wenyu ari mumaoko emapurisa? Zvandakaita ini ndakatanga kunzwa pana Radio President. Ndofunga kana kuti ndamai vacho here wairipota paredhiyo. Ndipo ndakatanga kuzviita sei kuzvinzwa. Muchinzwa kunzi kune mwana arohwa akafa. Zvakakubatai sei hamusati maziva kuti mwana wenyu ari munyaya iyi? Zvakandibata nyaya iyoyo. Ndozonzwa munin'ina uyu manje ndakazondifonera kunzi baba mazvinzwa here zvaita mwana. Zvairora handikana kutodya chako handibauja. Handina kudya ndoti ndichiona ndichitarisa behavior yange ina Judy soka. Kana nanhasi. Asi ndoringoziva kuti mune mwana zvinoitika. Mumhuri zvinogona kuita sei kuwanikwa. Pamasvika pano matambirwa sei nehama dzekwana Ruvimbo? Zvataita panapa tasvika. Uyu mubi wangu ndaakanga ambotaurirwa handiti. Ndine watanga kunditaurira. Ndangomubatawo maoko. Akangoti ndazviitawo seiwo. Mongoziva kuti tese atiite mwoyo wakaita sei wakaenzana, asi ndokuti kuti wandigadzira mune zvakaita sei zvakanaka. Nyange kwati wakanditaurira makobwa namatete, but ndoti wandigashira zvakaita zvakanaka. Ndokuti kubva sabhuku wacho nevamwe wacho wese ayo wandigashira mune zvakaita sei. Tinoona isusu pachivanhu vanhu vanotaura nyaya yengozi hazvinei kuti munhu afa sei, asi akafa ruoko rwako rwuri ipapa. Vanhu pachivanhu vanotenda kuti kune ngozi. Chiimimi chekuti munoti zvamuchakwanisa kuita kuti mweya uyu kana kuti zvaitika izvi zvisava zvazoshungurudza mumhuri menyu imimi? Zvinoitika ndozvokuti sisi kuwirirana handiti. Vanhu waita sei wafiwa
kana wati tiripe nezvakati tinofanira kunge tichiri pazvipi izvozvo ndo zvinotovhara ngozi zvavanenge vataura varidzi handiti totsvaga izvozvo toita sei morepa ivo vanozoreverera kuno munhu akafa kuti waripiwa handiti ndozvatinombozivawo zvedu pachivanhu kusungwa kwaita mwana wenyu makaonawo here mukana wekuti mutaure naye makambomushamira here? Handisati. Kuri kuti masangana nemwana wenyu sekuru chii chamuchatanga kutaura naye? Inini handisati ndaanachoba handisati ndaanachoba zvokuti otherwise kana kutaura naye pamwe ndinongochema handisati ndaanazvoba zvokuti ndifanike kuna amai vacho izvozvizvi amweni pamwe ndichasungunuka hangu kuti ndikwanise kutaura naye mune zvakanaka but pari zvino mashoko amuda kutaura sekuru tiri kuona kuti vanhu iko zvino izvi vanenge vari kutungamidza hasha atadzirwa anobva atora mutemo oisa muoko make chamungade kutaura kuvanhu kuti muchinge makanganisirana zvii zvamunofunga kuti tinofanira kunge tichiita kuti tisazosvika pane zvaitika nhasi izvi? Ini ndongogona kuti wakatsvaga munebha wako handiti kana kuti mapurisa musati masvika pokusvika pakudai munogona kugadzirisiwa musati masvika pakuita zvito asi mutemo chatoziva kuti kana zvakanyanya kundosvika kumapurisa fanike kana dziri nyaya dzokuba idzodzidzo unogona kuenda kumapurisa ndozvandinoziva. Mashoko amungangode henyu kutaura kumhuri yekwana Ruvimbo? Kumhuri yekwana Ruvimbo ndoti ndinokumbira ndine urombo nezvakaitika nomwana wangu. Ndinokumbirisa zvaudai tokwanisa kuviga zvedu mwana wedu togara pasi toita sei totaura toona zvatinowirirana. Zvakaita mwana wangu inini akatonditadzira zvakanyanyisa. Kafu ndakatoti manda kutoti inini baba wacho ndindakaita sei ndindakatadza. Ndini kuti andikamira pandotofunga kuti inini ndindakaita zvipi izvozvo. Asi tinoziva isusu sekutaura kwamaita kuti mwana wenyu achikura kusvika awanikwa aita izvi zvichiroti mimi semubereki makanga maita basa renyu rekurayira asi mwana azozvisarudzira nzira yake. Anogona kusarudzira nzira zvakabata zvisiyeka inini baba. Inini baba ndinenge ndiri pamberi mwana pai mashure nyangwe nditi ndakaudza sei pandakaudza ndakaenda ndege handiti imi makamusipo kana ndikuti ndakaudza mota ndokuudza here iko handiti saka inini ndoti kuti inini ndini mutadzi pamberi pakutanga ndini mutadzi pokuti ndikuimba ndozvaita mwana wangu azvifaniri kunge zvichiitwa saka inini ndakanyanyisa kutadza. Tataura zvakare nehanzvadzi yamai Sauti yatiyo zvinhu zviri kurwadza zvakaitwa nehanzvadzi yavo uye vanotenda mhuri yekwana Ruvimbo nekuvagashira kwavaita zvisina noizi mukati. Zvimwe zvinozoda kutaurwa vachataura mushure mekunge Ruvimbo aradzikwa. Zvakaitika apa inini zvakandirwadza. Tazoziva kuti chii chakanyanya kuti wasvika pakuita kuti kana munhu kana tomboti vanhu tatadzirana tinofanira kutora kuti totsvaka kana kuti vanhu vanotiyananisa vatiyananisa toona kuti tingawira nesei. Izvi zvakaitika apa izvi zvingasafanira kuti wasvike pano zvawakaita wakakanganisa vanhu ava. Asi inini ndiri kutorwadziwawo kuti eji mwana wacho wandondonzonzi ingani makore mashomani ipapo zviri kundibata. Mati muri hanzvadzi yamai Murandu pane vari kunzi mai Sauti pane vari kunzi ndo hanzvadzi yenyu. Ndi hanzvadzi yangu. Chii chamuda kutaura kuhama dzaRuvimbo? Tikuone mimi makamira panapa kumwe tozonzwa kunzi vanhu varohwa vamwe waita sei imi magamuchirwa sei pamauya panapa? Ini pandi panapa ndoda kutenda hangu nemagamuchirwa andaitiwa kuhama dzaRuvimbo. Tasvika zvoshuwa tasvika tatambirwa zvokutaura zviripo sei vanhu vanorwadziwa but wazodzora mwoyo wavo wanditambira zvandakana basa randaisa ndaona wari wachindigamuchira zvakanaka. Hapana kana bopoti kana chii ndotwatenda kuti norudo hwavo nezvaitika ndikaindisatarisira kuti tinotambirwa semutambiro uri. Iye zvino izvi tikuona kuti razuva rechisere mwana ashaika. Makawana here imimi mukana wekunoona hanzvadzi yenyu muchitokisi maari? Ndiri senini pari zvinhu zvandina asi
wanina ndo akaona mukana kuti inini ndakazozvinzwa nditonzwa kunzi ndo zvakuno bhodhi yacho itonzi iri kuuya sanisa nezosika nenhamo dzemari ndakatsvaka mari kuti ndiwanike ndasvika manga muchibva kupi apa inini kumusha kumutawatawa sapa ndinge ndichishanda ndiri kushango. Chii chamunoda kutaura kuvanhu vakateerera kuti zvisazosvika pazvasvika apa nhasi kuti hanzvadzi yenyu yamuchitokisi uye panapa tarasikirwa neupenyu hwemwanasikana? Chanda kunditaure kuzhinji hwenyika kuti ndozvokuti makaona masana nemadambudziko yakadaiso kana kuti kumatadza kuwirirana tsvakai wayananisi kana kuti pane munhu akukanganisira kana sei muri kanaenda kupolisi kanaenda kwasabu kanaenda kwasaduni kuti muwane kuyananisiwa kuti hazvokuruwana kusvika pakukwadzana sei zvaitika izvi hazvifadzi. Kuhama dzaruvimbo kuhama dzaruvimbo ndongoti ndokutenda hangu nokutambira kwamaita shuwa zvinorwadza zvinoita asi nokutenda hangu kuti mama ndigamuchira zvinge ndisingafungire kuti ndo zvamungaite shuwa zvinhu zvinowanika. Pane zvakare musikana watataura naye uyo anoti iye ishamwari yaNicole, uyo anova ane mari $100 yainzi yabiwa naruvimbo, anoti iye kunyange ari shamwari yaNicole nhasi uno ari kutaura kuti akazike kutanga nekuti Nicole uyu anonzi akatombourayisa umwe mukomana akatiza akaenda kuSouth. Ai ndiri kurwadziwa chero zuva rapandikarinzwa ndakarwadziwa uri kufa kwaruvimbo, asi dangotaurawo pamusoro pemusikana uyu anonzi Nicole taifamba naye chita zvemumabhawa izvi, asi munhu wekutanga kuurayisa. Asi ndinongoti ruvimbo acharwisa pana Nicole amunhu wechitu akabaisa umwe ainzi Norman Gwafa tiri pa1 way paGadzema akafa. Azoyatsvagwa nehama dzaNorman Gwafa vanogara panzi paZimbabwe apa, akatiza akaenda kuSouth akazouya nemota ired apa kwakuzodzoka mumwe munhu kaenda ndiruvimbo kauyu. Saa Nicole nemtemoka ngavamboitawo action pana Nicole ndiurwadziwa naruvimbo. Akambondivavarira mazuva apera Sheli uya mumba kwangu ati kune hanzi utore hembe dzikuisa kubhawa kasa ndina hembe. Sheli tsvaga mari 100 US daenda nekuSouth pane basa daunoita newe. Ndakatsika hama dzangu dzakanditsura kuti Sheli mhepo yaNorman aitomboona chipoko kumba kwavo chaNorman ndochanga akatiza akaenda kuSouth. Musikana atori nemhepo nemutemo ngavambotorewo matanho nemusikana anotipedza regeya kuti yamitumbi 2 ine zita rake mukati wepagadza mwakatabewa nebanga akafira ipapo pamusana pemusikana uyu. Vanhu ngavambotorewo matanho pamusana pemusikana uyu kuti akadzoka anotipedza choti ainge tishamwari dzakufamba naye kwaiti kwezvera kuSouth randi South azoti aikwezverei pamwe wakuda unouraiwa futi. Saka chimbotorewo matanho pamusoro pemusikana Nicole ndi shamwari yake handikutaurawo ndakazvimirira pachangu akutipedza musikana anonzi Nicole Kadonzvi. Saka nemutemo ngavambotorewo ndikutaura ndatozvimirira asi munhu wekutanga uyu ndewechitu. Saka nemutemo kana chinzwa zvandikutaura panapa kuti munhu ayo wechituka ngavambotorewo matanho pamusana pemusikana akutipedza. 16 inorwadza tiri vanhu vekubereka mwana zvakatirwadza mwana zvinorwadza kungoguridzwa upenyu hwako parodhi. Amesauti anouraya zvakatirwadza paupenyu hwedu so takaberekawo vana zvinotirwadza kuti munhu angofa zvisina statement ungoroya mwana asina mhosva paupenyu hazvibudirire upenyu hwako haufambe zvakanaka. Deuri ndiwo uchinzwa sei ari mwana wako cheiye unonzwa sei paupenyu hazvifambe zvakanaka kwavari ikoko. Mwari ngavaitire nyasha asi tikutenda kuti mwana uyu avamukire zvaakaita. Hazvikodzero kuti mwana uyu afe panguva ino. Deari ndiye ationawo murume wake achamuchengeta mangwana achachengeta mhuri yake. Chii chamuri kutarisira kuti mutemo uite kuvanhu ava vakarova mwana kusvika mwana afa? Ainini hangu ndirongokurudzira kuti pari pachinzi mutemo dai waidzika mutemo kuti vanenge vauraya seizvozvi vaurayiwewo. Asi tozwa kuti mutemo semuno muZimbabwe tozoti mutemo wakadarochi hakuna. Asi dai waivako taingoti zvinongorwadza bhosi mwana uyu mwana mudiki stere 16 years asina kutamba nayo inewo ndakabereka awanditi. Saka ndorwadziwawo ndoona dai anga ari wanguwo mwana chichaibuda. Saka dai zvaibvira kuti mutemo dai waidzikawo kuti anenge auraya ngaaurayiwewo. Mwana ari kunzi akanga aba mari. Mari inotsvakwa ichishandwa imwe. Chii chamaitarisira kuti muri kupomodzera kuti mwana abe? Chii chavaifanira kunge vakaita? Apa ndiri kuti chavaifanira kunge dai vanga vakaita ngadai vakatanga
vachatsvakiridzwa handiti yekuti afind out kuti mari iyi yabiwa zveshuwa here, ndiye aba here. Asi chikutirwadza ndechekuti iye nyakurohwa nyakurayiwa handiti asiri akazoonekwa akaba mari akazowanikwa akati ndini ndakaba mari mushure menge mwana uyu aita sei afa. Saka zvinoitwa sei, zvinobuda sei? Izvo takaunganira mwana ne16 years aurayirwa pasina mhosva. Saka zvinoitwa sei? Inini ndoitwawo madzibaba ngoni, ndonamata ndiri kuChegutu. Zvinhu zvinorwadza nekunetsa kuri kuita upenyu vanhu vachienda muzvipatara, kushayikirwa nemwana achifa achirohwa achiita kupondwa nevabereki vake, asi kutori nevamwe vanhu vari kurwara vari mudzimba vari kutochemera utano. Saka kumhuri yese yeZimbabwe zvese vanhu vese vakaungana panapa nhasi paAfuwe nekuda kwekurwadziwa kutouyawo nechiitiko chinorwadza chekufa kwemwana. Zvinhu zvakaoma, vanhu ngavatye Mwari. Ndabva nzvimbo yepakomboni paPlaza patove nekilomita kuti tisvike kuna tiri kurwadziwa nenyaya yaitika chiitiko ichi chatirwadza. Kufunga muri kungoona mawandiro akaita vanhu kuti anga achiri mwana mudiki, munhu anga akatotarisirwa kuti achaitawo munhu agumidzirwa upenyu hwake nekuda kweumwe munhu. Saka zvinhu zvatirwadza. Ndiri kurwadziwa pakuti ndiri kunzwa kuti mwana anga akutoenda kusekondari kureva kuti anga achitogadzirira upenyu hwake hwemangwana, asi adambudzirwa upenyu hwake nevanhu nekuda kwemari isingakwani kana kutenga something. And futi haasiri iye aitora mari yacho, kukunzi yatotorwawo neumwe mwana. And iye mwana wacho futi akanganisa pakuti ataura munhu atorohwa apa. Vaifanirwa kukurumbidza kutaura pasati paitika chiitiko ichi. Asi ndiri kurwadziwa nenyaya yekuti pane umwe musikana ari kunzi anga aripo pakati apa, asi munhu wekutanga waakaurayisa akatombodhumanisa maboyfriends, anoita zvekupinda-pinda izvo, adhumanisa maboyfriends ndobva aurayisa umwe munhu. Saka the same thing futi ndo chiitiko futi chaitika iyi, kuratidza kuti panyaya iyi futi ari kunzi arimo mukati. Saka ini ndiri kurwadziwa nenyaya yekuti mwana anga ane future kumberi. Saka zvinhu zvekungotibata tese tiri panapa, kuungana kwatakaita vanhu vari kungoti zvakaoma. Chero pandakatonzwa nyaya iyoyo ndakatorwadziwa zvisingaite. Mama, taonawo isusu panapa paine vanhu vechechi. Ndiyo here chechi yaipindwa naRuvimbo? Hongu ndiyo chechi yaipinda. Mwanasikana uyu maimuziva here muri kuchechi koko? Anga ari munhu akaita sei? Anga ari mwana anga akanyarara, anga ari mwana anoteerera achiratidza kunzwisisa, zvekuti patakanzwa kuti Ruvimbo ashayika zvakatibata zvakanyanyisa, kuti uye mwana uyu kutendeuka kwaakaita akangotendeuka, tikabva tangoona unhu hwake. Mwana uyo wekuti angangori mwana anga ane unhu hwakanaka. Tsiro yaRuvimbo iri kukubatai sei kuziva kuti upenyu hwemwana hwagusirwa panzira nevanhu vairova? Tsiro yemwana iyi iri kutirwadza zvakanyanyisa, pakuti baba vakauya vachikumbira mwana pano paanga achigara zvakanaka, vachiti ndiri kuda kutora iyi. Baba vaistep father, havaziriwo baba wemwana, vobva vatora mwana kusvikira ndo vakatoita kutoti mwana iyeyu ndo vakatotanga nazvo kutorova mwana uyu. Saka ndo pari kunyanya kutirwadza kuti baba vakatora mwana kuti waende unouraya mwana. Pari kunyanya kutirwadza zvakanyanya ipapo. Uye mwana iyeye anga ari mwana anga akanaka, anga achiteerera. Hatizonatsonzwisise kuti baba ava pawakambotanga kutora mwana uyu wachimuda waikangoita zvekungoya unovhurumusa kungoti waruda kutora mwana. Hatizive kuti chawakambotanga wachitora mwana wasakana kutonzwanana kana namai wacho. Mai wacho wakatozongonzwa kuti mwana aita sei atorwa. Saka hatisi kuziva kuti pamwe pane zvimwe zvinhu zvawakatombotanga waita nemwana uyu kuzosvika wazosvika pakuzodaro. Ndo zvinhu zviri kunyanya kutirwadza zvakanyanyisa. Zvinhu izvi zvakatibata zvikatinyadzisa mudunhu medu nekudzikisira musangano wedu, nekuda kwekuti tine munhu watanga tinaye anova ndiye coordinator
anova zvakare ari sekretary wemadzimai kumusangano wedu weZANU-PF, anova akabatsidza pakurohwa kwakaitwa mwana uyu. Dzimwe nguva panoitika chinhu nekuda kwekuti vamwe vanenge vane zvigaro, vamwe vanenge vakamira zvakadai so muupenyu hwavo. Dzimwe nguva vanhu vanozofunga kuti mutemo haunyatsoita basa rawo. Chii chamuda kutaura imimi kuti hazvinei nekuti waitei mutemo, mukutarisa kuti mutemo uite sei imimi? Ini ndiri kutarisira kuti panguva ino yandiri mudistrict mangu muno muSaruwe, vanhu ava vakaita chiitiko ichi, dai mutemo waita basa rawo usina side rawakarerekera, uyezve vanhu ava dai varega kurilizwa panguva ino iyi nekuda kwekuti vanhu vachine matemperatures akasiyana siyana, panogona kukonzera futi rumwe rufu. Mwanasikana akapondwa ndaimuziva ari mwana wemunharaunda, anga asina dambudziko nevanhu. Saka asi chinhu chanyanyondirwadza maitikiro akaita nyaya yacho kuti inoinvolva vanhu vakuru nevana vadiki. Zvinoratidza kuti pakashayikwa discipline kana kuti muitiro wakanaka. Dai nhau yacho yakabatwa zvakanaka, kushayikwa kwemari hausi chinhu chitsva chaitika, zvinhu zvinogaroitika. But ndaida kungopa kurudziro yekuti kune ruzhinji rwakateerera vana vechidiki kana vangave vanhu vakuru, ngavange vanoisa muono wekuchengetedza upenyu hwemunhu, kunyange paine mhosva inenge yaparika, nokuti zvakatokosha kunge munhu iyeye ari mupenyu kuti tikwanise kusvika pane justification kana kuti kuziva chaizvo kana kuti kuwana zvinenge zvatinge tichitsvaka. Saka ndangokurudzira runyararo. Mukutaura kwevanhu vanotaura vava vachiti baba vemwanakomana ari kunzi iye akaba, ndiye akazoonekwa kuti akaba mari, ivo vakatotizawo mhosva yekuba ichokwadi. Mukutaura zviri kunzwika sekudaro kuti vakatiza, saka zvinobva zvaita sekunge chinhu chakatorongwa kana kuti vane chekunyatsoziva kuti apa zvakafamba so, pamwe pacho vaisatarisira kuti zvichazosvika pakudai. Ndinonzi Stella Muusha, musakanganwe kuita subscribe, uye kuita subscribe mahara, hapana mari inodiwa. Mukangobaya subscribe hapana mari yamunotorera.